Ekatsika dzemukoti nemafoni ataurwa kare nemapurisa panze noizvi zvese takutedza tsika idzo. Nenimo Gada ndiwe Felix Gada ndiwe Lee Gada na Liberty Gada ndo wasina kuya. Chakamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti uya tigadzirise zviri kunetsa mumusha nengo dzako nemari yedare. Nokutaura izvozvo ndinenimo achitaura kuna Felix Gada. Ukamanyu wamirese? Ya, munotora zvidaidzisa ngokuti kudaidzisa chako. Baba wako. Alright. Matara anofamba wakomane wakoma kana mko. Okay. Taura tindwe zvinetswa zvirimo mumusha. Waziye baba. Zvikuita ndezvekuti pane kusanzwisana kuriko panhau dzekupomerana. Vana mukoma vari kunzi baba wakabata bata zvekuromba. Iwo saka ndakazofonera ana mukoma. Mukwana mukoma vari kuti baba hawana kumira zvakanaka. Saka nekuda kwaizvozvo zvakazondipa shungu kuti saka pawakazouya kumba takambogara kadai. Saka takabva taronga kuti toda kuti tione kufamba tonokubatsirwa. Saka iwo wakabvongoti handina mari. Saka ndakazodosvika pakutokwereta mari kubasa kuti ndinge ndichiuya kuti tione kuvenza tione kuchenurwa kuti pakati pagozi ukama wanga uri kunoda kuti takanga tisingachatofambirana kutona mukoma unenge wakwawo isu takubva kuratidza kuti mumhuri medu takubatsanura. Vanogara kupi? Vanogara kwaMurero. Vanogara kuUsumba. Mubhuku raMashambanhaka. Ayo, woenda kuseri kweuchuruka. Ende kuna chiremba dzemunodzoka toona kuti chiremba anozichinde zvimhepo. Ende una chiremba munodzoka. Mune chekutaura munozotaura tadzoka. Tizotaura tadzoka. Okay. Singarisimuke. Seri kwechuru kwa chiremba. Chiremba wati baba ndo wasiri kugara nemhuri yawo zvakanaka. Saka matara awo asiri kufambawo zvakanaka. Zvikanzi mumhuri pane kupumbana kweuroyi kurimo. Asi baba wabatwa wakachena wachinzi hawana hawo uroyi hurimo. Asi wana wasina kuuya ndo vari kunzi vane zvawakabata-bata. Hanzi mumusha mavo mune zvikwambo zvirimo. Hanzi baba ndo vari kungopfekedzwawo bvute rekunzi ndo vari kuroya asi hawana uroyi hwawainawo. Saka baba wacheneswa pauro. Asi wanzi wagadzirise zvikwambo zviri mumusha mavo zvibviswe. Hanzi mhepo iri kutumirwa kuti wasarongeke zviri kubatsirana newana iwo wasikwa waregera kuuya kudare nhasi. Saka wanzi watsvage zvawanotsvaga kuti basa iroro riitwe mumusha mavo. Mhepo irege kuramba yakawatevera kwavari. Baba yapi ona mudi Kamire kuUsumba kundafonera sabhuko kwatakasvikira. Akandiperekedza musunga wanawe wavo. Tikavataurira sabhuko mhuri iyoyo ipeka mushango ikoko uye kunotuida kumakoni. Wafanira kuzvitsa matare pazvikani ndakutoenda ikoko izvozvo. Saka vachandifonera vachidudza wakuya kumubhuira. Vapedze matare vanongwarwa vainawo vanongoonekwa. Oitwa sei? Tatenderana nezvataurwa nachiremba kuti totsvaga zvavati ndinofanira kubvisa mombe mbiri nembudzi mbiri. Saka takumbirawo nguva yekuti timbomhanya titsvake. Saka takwanisa kubvisawo mbudzi imwe chete pambudzi mbiri idzodzo. Saka wati mukandidaro ndogona kukurerutsirai muchizondonitsvagira mombe mbiri idzodzo. Saka tatera mukumbirawo kuti tomboedzawo kusvika pakupera kwaJune
Junior apera kutozomhanya kudzoka kumwana. Pamombe mbiri idzodzo, 1 inouya kwamambo, 1 kuna chiremba. Saka wanga watiti pamombe izvi zviri kuda mari. Saka wati ndo ndakukurerutsira izvo madaira. Saka ndakuita yo mombe inochite 400. Saka wati tiri kuda 800 kuno. Then $80. Saka ndabvisa $40 yembudzi 1. Saka kwasara $40. Saka inenge iri 840 inofanira kuuya kuno. Ndibonyora 1 inouya kwamambo, 1 kuna chiremba. Then takuika iyo wakomana kuti wauya wakomana kudare. Muuka nemapurisa nasabhukuni. Varamba kwakutaura isho wacho. Mambo wacho kani. Vari andati mangwende. Kusumba kuna Vari andati mambani. Mashamba naka. Asi mashamba naka ni sabu na matimani ndo masabu wa matimani ndo masabu wa nishe starajo ramambo la rutaura ndokangamva Adzina jina. ndikatongotesa naye chinzi akatopano mameso akatofonera wasikaza kuterekeza kusungura Satenda kutaura mambo nyati. asi handizivo kuti tida kuisawo chichemo kuti saka kana zvakamira zvakadaro kana vachiuya kuno kuzoitawo chirongwa chekuti wasangana nemutongo wavo paito here kuti tikumbirewo peace order because pamba inini handichakwanisi kuti wasvikewo pamusha hurumende isingazivi zvavakaguta nekuti wane imwe nhumbi yavakatouya yabatwa uko yatauya nayo panapa yavakasvika kuti mai vasina kana kumbovasuma kuti mbatya iyi muroora wacho mukadzi wemukomana mukuru akamhanya kundo wamonera kudai nembatya iyo. Saka ndakazoti mai vakumuriswa mbatya iyi ndobva taimona. Saka tauya naye kuno wachiti ushini hwavo hwangu watoita kuti inini ndobatwa uroi kuti ndiri muroi, mai wobatwawo futi kuti muroi. Saka vangu vari kutipfekedza nhumbi idzodzo. Saka nechimira handizivire isusu ndakuita kuti wauye totorizotonga dare racho wadi wauya. Ndichati titaurira mambo wacho Nyajina totaura nawo kuti tiri kuwada kuno wane urombo wakomana. Then mafoni nyaripo anawo watiti mune mafoni awo kamwa matura mafoni awo kunenge wakutoseta 28 so memauzoka 28 nepamwe pandaenda kubvunzwa ndipo kuti saizvozvi isusu mari dzatiri kubvisawo idzi ivo sezvo zvinogona kuzorerekera hatizivi kwazvinorerekera hazo mari yacho yese tabvisa iyi hapana iri pekuti ivo vanozobvisiswawo imwe mari yacho pajuni pavanouya 28 June hatiti ngatiweke mondipati taure namambo wacho ikoko kuita kuti 28 wauye. Nekuti chimwe chatiri kutaura kukumbira ipapapo kuti titipise order takamboti tichitaudzana pakati apa wakomana vachichema taimboti wati wauyewo. Saka pane pataida kuwateera kumba kwavo. Saka uyu mukomana wangu mukuru wacho iyeye akapinda basa raiti zita rapimbe purisa ndobva azokwira pamusoro anobva azokwidza. Saka anga public prosecutor wekumaronda. Saka akashidzira kuti baba mukangouya pamba ndichakuitirai dhirama ndokupfuura ini kuti. Saka takazoregera kuti inini ndishande nyaya dzacho kuti tiende kumba kwake ikoko. Iwo wairamba kuuya kumba. Saka tikatokuteera kuuya ikoko akati mukangouya ndikuitirai dhirama. Saka takazoona kuti isusu kuti tiende hazviiti ndomatangosiya zvakadaro. Usaende right, ngatipotrai kuwadaidza kana ari pipi vapipi anenge vachisenzesa Roman Dutch law inotaura kuti hakuna uroi iye achiroya. Saka anenge achitsingirwa. Saka titombosenzesa mambo wacho kuti auye toona patinosvika. Vanhu vacho vari kwamambo namba yavo
mazona atitaura tese asi tinozviona chaizvo asi mutada kuitsvaka kubawana vakuitere toti mufonere kuti vanawo ndo vakaronga hanzi varamba kuuya vari kwamureva kwaandienda ivo pakati pavo apa hapana here ane foni namba dzamafonera kuti tine nhamba dzaiwa namba dzinesi dzasabhuku nadzo inadzasabhuku totaura tisina mese namba dzadzinesi ngatipedze imwe baba tikati apa tine vanhu